wakataura kudara kuti riri kushedzere mukadzi kuti auye chezvora kubva ashedza mukadzi wako wauya madam taura zvinezvo ita pamusoro yemadzimai pamusoro yemadzimai yairipo ndeyekutika ini nemukadzi wangu ukauya pari zvinezvi taane 4 years pa4 years kapaka tichidhonzerana chete ndakatenga mombe akanditi watenga mombe sei tanga wandipa mari toda kutodya mari tigovane mombe dzacho ndikati no problem mushure mezoka ndanga ndamupa 10 bells pagore iroro chaakagona kutenga ifoni 1 pa 10 bells ndobva ndanyara ndikati alright tomboona ndotibvunza kuti ko mari yacho wakaishandisei ndikati mari ndakaishandisa akatanga kuenda kunokorokoza aita pfungwe ari kugonga ndakatuma munhu bindu yakadzoka yakanzi ape mukadzi mari ndobva ndanyarara akazonotora protection order kwadaro protection order ndakaigamuchira yakabva yadzoka futi nyaya yekuenda kugoba haana kumira kusvika pari zvinezvika kumashuroko takatomboshedzana atete vakambouya ndikambudza kugadziwa nyaya atsingwa diki kana takonara kumba hakuna kumwe kwaanoenda kwama yangu kana kuna ani anomhanya kumba kwavo zvadaro majeka zvinenge zvakutukisa inini manje nevabereki vake mosaisiyo kuvabereki vake nekuti afanira kunotaura kana chienda vhiki kana pfumba nekuti nyoka nacho nacho kwayo so padaroka kumashuro ndakatombotuma zvakare munyaya zvakare katatu teerera umwe usaite maemotions taura panodamudzwa rako pari kunetsa bono uri kuriwana here hapana izvo taruna akatotama kicheni ndo panonyaya pa hozi shungu dzaunadzo uratidza kuti hausi kunapa wazvinzwa mutaurire mubvunze kuti ndorarama sei bonda hapana mubvunzi ndiye ari ndorarama sei bonda hapana pamusoro yemama kuti ndirambe bonde naye akanditi ndarota ndiri mutoilet ndichiita weti yeropa kuseni kwacho nayo ndarara naye usiku ndakamuka ndichikupira weti yeropa mutoilet ndakatombofunga kuti pamwe madhongi arara ari pai arimo mupanze pachirimo chino chichesimo saka ndakashedza baba mukuru ndonyaya iri baba mukuru kati endai kurapira kuchipatara havana kukunda kuti ende kuchipatara nanhasi ndozvindita seti ndirara naye ari kuita weti yeropa chokwadi mama asi murume wako murume wangu unovana vangani naye ndine 2 nemimba 2 dzaka anzi ndikutadza kurara newe nokuti uri kuita weti yeropa ndakakuti ande kuchipatara ukarapa saka nanyaya kutaura ndiri kuinzwa zvaari kutaura izvo zvikunyepa manzwaka ini ndaenda kuchipatara ndine zvandakaudzwa ndikatotenga kuti ndakabatsirika asi chikonzero ndianga ari honzero iyeyi ari kubuda here mumba uyu akanobewa dhepo ndobva ndamanoba dhepo aibleedha uyu ndikatooneka achibleedha achifamba achindituka kuti iwe une kwawakahura ndokusawo uri kuita izvo ukagadzirwa umusaa 6 months usobvunza kuti iwe wakarekwa kupi wewe chirwere chako iwewe zvikadzi aranga riri dhepo ende sho aranga riri dhepo ende akanobewa dhepo haana kubvira nditaurira zvese izvozvo pamusoro pezvo akati orit kaudatira chese otodzivirira but iye anowapilisa family planning saka ukurara naye nemakondomu izvo hapasisina hapana akabuda akaenda kumba kwavo aona 3-4 days ari kwavo hakusi kure kure nekumba kwavo achindoenda kubasa saka ndinoda kuzomukira kubasa vamwe vanobva kusati kwandogara ikoko vanomukira vachienda kubasa saka bondewa hapana hapana asi unorida chaizvo ndikasiri kwekutanga kubhubuda mba izvozvo isati tatomboizvo zvaakaona izvozvo akatombobuda futi akuda kuti cheni
kusika ndatoona atete vakauya saka naye bebi topedza sei dambudziko renyu rokuti mubamuite moto Amfune mama. Ndatende kuchipatara pamwe chete. Ndinokuona kuti kwechirwere chiri kukonzeresa chii pafeya mama. Handisumba murambira bonde. Zvaari kuita ndezvokundikanganisa upenyu hwangu kuti zvinogona kunditadzisawo kurarama zvakanaka. asi paoneka nguva dzakaunzwa kumbodowo dhekere Ndotoda asi manje nyaya iyoyi mambo inotondikonzeresa. asi unotodawo zvakubonderasvo chero kana nguva yonomupa zvikaita Chero mama. uyu kauya akati iwewe uda kuita bonde deni sei iwe wakanaka baba wangu uroyi kuno kwayadzoka mai teerera kana zvichinzi odha nyarara tokudzingai munomu kana zvichinzi odha nyarara iwe tinoti tichitonga nyaya tichiparamo nyaya yako yange yakanaka sere uye haana kutaura zvisezvo zvava kutaura zviri rongo hazvitaurwe iwe nyangwe akatokutuka zvigumburo idova zvinodarika haufanira kudaro nyaya hombe yatanzwisisa dzekuti iwo rugara kupi ndokupi kumba kwako Simon iwe Simon. iwe enda novana avo kuchipatara ngavakutsvagire mari yokuti musangane mushavhu muendena kuchipatara vanorapa uripo voya kudare vechitostaura kubva ipapo wazvinzwa here mungaenda unorapwa misi muchiona monda kwai mupurisa wangu murongana kumosangana iriri kushavhu munorapa uno chokupindura here musikana Chokupindura ndinacho mama. chokuti kuti Ndine imwe nyaya ndati ndibvunzawo zvamukundogona kutadza kutaura ndogona kupara mhosva futi ndiri munhu. taura Ndine mombe dzandakashanda nawo murume wangu akaisa kumba kwamai guru asi ndakashanda nawo. Kana kudzibata ndimbodzibata nokudzishandisa ndimbodzishandisa. ingani Kune 7 ziri kugara kumba kwamai guru. ano vakadzi vanga Ane 2. iwe ndiwo chituwacho okay anzi tine mombe dzatakaseenza ine handisi kudzibata manyepo mombe dzadzi ari kutaura yeka dzari kutaura 7 ka ndikatenga dziri 5 tane chikwere chikumudin'ina aiwa pindura mombe makatenga mese here pa 5 guys semuri saka dambudziko riri papi kuti atadza kudziwa nawo mombe dzadzigara kumba makore esaya gore rindeni ndopanati ina achira zvifudza vanachengeta mombe panaida nditsanangurika pakuti pamombe dzatikatenga teseka pa5 ndapisa 1 ndakabva nachikwete chomun'ina vadzasara 4 pa4 1 yakarwara tikaitengesa takatenga masola nepambo tikatenga masola nepaipi apa dzimwedzi apa ndava pa2 uyu akadoa ndinombe dzangu so dzimwe dzari kuverenga dzisedzi akurevera kuti kana andoatite zvinhu zvangu zvezvaona dzikosikotora zvese wopedza kutaura bongo nyararayo inini zvaunoona kudai ndiri straight basa ronyika iri nongoritaura sezvariri bongo mutemo unoti mukadzi wangu andiwane ndine bhurukwa rangu andiwane ndine motikari yangu zvese zvandakashanda ndiri ndeni amo mazviri spouse mukadzi wako amo musheya ezvinhu zvako zvakuta kuti wakakuwana uinazvo izvo ndo zvake ndo zvandogara ndakujeka izvo zvandida kuramba teerera ndichikutaura nekechi 2 nyaya yekuti makatenga mombe dzese 5 ukazodzimwa wakadai wakaendesa kumako ndo dzako dzawakaendesa ndo dzako dzawakaendesa zvaunofanira kuita kana wagara nevanhu hama chinhu chimwe chete wazvinzwa munoita chinhu makarangana musina kupesana vachikukonzera mese kuti musvike pakuita naso inyaya yekuti kedebo hapana bonda hapana bozi bonde rinoita kuti muite hasha so kana yeye ukiita hasha kushayawo munhu tisati tapa final say for the meantime iwete zvaro sumuka mira hako ipapo iwe kanyemba
Maneka. Okay. Rega nditaure ndichiti panguva ino hausati wakupuwa pfuma. Wakabva kunopuwa pfuma yawakapiwa ndokapiwa umbe 2. Pakasara 350. For the meantime imbomira. Boss sei kana tichitonga pamwe pacho tinoda kuti titonge pakanaka. Tichakuudza tichakupa tichamba ezvo tiri munani. Tingangoti hamuna April handiti. Right. April, May, June, July, August. September ndipo unopuwa pfuma. Ndinda declare saizvo. Timbotanga iwo usade pfuma tisina kugadzira musho wavana. Wakambopiwa but ngatimbogadzira musho wavana. Kuti ite chimiro. Mukoma wake kadaisi. Kana kakawanda shangamiro. Chozoenda kuchipiri aseko kwetinyandura. Akaunya. Mukomana atete wangu akaunya. Dambudziko riripo rowana takachaiwa. Pedzera naye asekuva mukoma varipo. Isikedu kuteerera. Shangamiro. But pana patakupedza. That pana patakupedza ramuziko rako. Tiri futi. Iwe unorangana nowananga. Ava vanozoya musi next court musi wani? Musi wa 14 wazvinzwa? Ndotaura. Taura. Musi wemama. Vabva kudare kunoko. Vakandisungisa. Zvakanzi waisa mvura mushonga. Ndikitoenda kupolisi. Saka imwe nyaya ndikutokundika kuti vadikira chikafu ndikutokundika kuti pagondogona kunditakurira potesa dzoenda naye kuti kupolisi. Saka imwe nyaya iri kundi ora ndikubvunza uchiri kumuda here? Ndiri kumuda. Kana uchimuda uchiteerera zvakutaura. Imbomira nyaya. Uchimuda pamwe bonde usambo usati maenda kumapurisa wazvinhu musati maenda kuchipatara. Tiri kukupai munhu wekuenda naye kuchipatara. Mabva kuchipatara moya kuru kudare kwamambo musi wani? Musi wa 14 mune yakudare mese muri 2 nomupurisa uyu. Ndiye achaenda muchipatara mazvinzwa? Ndaipanze mowirirana naye. Iwewe unofanopera nyaya yako musi wacho. Bonde imbomira harina kwarinoenda riro.